Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu, chisingapwe, chitubu, che content, chitubu, chakavenekwa, chikaongororwa, nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi, chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe, ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unge wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Thank you for 38,000 subscribers. Thank you for supporting. Thank you very much. Shoko ngarirambe richifamba. Kana uchiona mavideo epanapa usati wasubscriber, please do so. Kusubscribe chi mahara. Ndine video randatumirwa na someone mawana. Sapa ndaona video iri baba ndambotanga ndichifunga nemafanisi. Pandatozoona kuti reality kachinhu ichi. Ende munhu ari kutodzika kapasi uyu. Baba ukaona vanonzi makorokoza vanochera goridhe. Vanhu aya vanofanira kutyiwa baba. Vanhu aya vanofanira kurespectwa. Vane hana dzakasimba. Mawana. Sapanapa ndine video randinaro randoda kukuratidzai. Mukomana achidzika pasi. Kwete kudzika pasi size yemugodhi. Achidzika pasi kuenda baba. Mawana nditika. So ndisandapinda muvideo ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pasi apa. Nditika kana uine nyaya yaunayo yauda kuti tifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Anditika toita sei tofambira nyaya yacho. So rega tipinde muvideo iri muzvionere mega kuti baba ka life kemukorokoza ka akana kuchipa baba, akana kuchipa ma1 chayo. Regedza tonoti alpha. Right guys, ndinokuratidzai munonzi mugodhi pasi patinotsvaga marapa. Izvezvi ndichita ndichikatakata because giraffe rakareba 870 meters. Saka apa rakanyatsomira. Saka ndichaita ndichimhanya ndichikata, ndikati fambe ndokata until svikati tasvika patinosbikira nepatinosevenzera. Right, start. Mawana. Tiri kufamba. Handi muri kuona kunze ndatofamba almost 20 meters ndichitokata. Saka ndomboenda ndimokata ndiri kufamba. Izvezvi ndatofamba almost 50 meters. Tiri kuenda kunenge chakatojeka tichada kusvika kune rima. Ndi muri kuona pandari manje. Iko zvino kunze muri kuona zvakakutanga kuita. Apa rakaita straight chapesera kusingachaoneki kunze ikoko. Tiri kuenda ndafamba almost 300 meters. Tiri kufamba ndaane 600 ndichidzika 600 meters ndichienda pasi. Tiri kuenda kunze muri kuona rakaita straight. Saka tiri kutofamba pa giraffe rekupeisira. Iri giraffe iri taakubatanidza kuti tiende palevel yekupeisira. Kunze handi muri kuona kuti akuchatonyatsa kuoneka, asi pakaita straight ipapa. Saka ngatiine mberi nenzira. Finish. Tasvika pekupeisira pegiraffe apa unotopfugama wotofamba nemadhoyo kuita kachimwanana apa. Right. Handi muri kuona tasvika pekupeisira 800 something meters the finish. Yeah. Apa totofamba takapfugama. Then panapatomira apa. Handi muri kuona. Yeah man. Pass up. Masitomba ndopononzwa kuti munhu akadzandwa nebuwe kunonga kwa masipo akaita seaya masitomba usaya. Handi muri kuona masitomba ese makreke matomba. Right. Regaitend patinogara. Enda patinogara patori almost 1 kilometer. Ngati ndichangosvika katuchiti ndichizosvika because pakareba ndogona kuita kumapa. Hanzi kuenda kwatinogara patori almost 1 kilometer. Ane ma 800 meters afamba futi kubva kumashure kwachidzika pasi. Ozorova 1 kilometer futi ari pasi.
amanaka respectai vanhu ava kumana. Ndapinda chando baba ndichiona video iri ndikati kumana vanhu havatyira ava, havatyira havavhundukira kumana, zvakamira sei apo, chii chinenge chimbonyatsoitika pasi apo. Mahwani mirai tione pamberi apo kuti aufa 3 hours 4 hours tichitofamba tichienda kwatinogara ite right. Tasvika ndimuri kutoona idzi huni idzi dzatinodzabva nadzo kunze kuyako tichiita zvekubika ipoto inenge yaitibikirwa sadza. Mazviona iri gobhi apa ndo patinobikira chikafu. Idzi ndopoto dzatinodaida idzi right. Ndiri muri kuona itori femi iri kuda kutoiswa panapa yamapinduka, iri mapinduka ritori panapa iri riri kuda kuti ritoshanda iri right. Apa ndo matenga anoitwa zvemasaineti zvichingodaidai muri kuona kubuda kwesikuretuku zvakangopinda. Apa ndo pabheza right, ndo patinogaira tichisanganisira mari mabhavha mavha akatobva kutogaiwa iri itori penduka iri rakatosungwa ndoda kutotenderedza apa notosunga mari muri kutoona masage mari esarapa umweni mukomana ari kutorowa basa uyu ndibrighton anomusiya kutorowa basa. Masage mari apa zvikafu ndo pazvinoungana kuitira mbavha. Aya masaga emari idzi ndo mari dzangu dzandotoganza apa. Umweni mukomana akatorara pamubhedha uyu ndipaweni uyu uri kutonakirwa uri kutovata. Saka mazviona manje muno kuti atomumba totogara maredhiyo nemangoma nematv tichitoona zviri kuitika kunze. Mukomana achitorowa mari dzaka. Washanda kuri mahomba dzaifa iri mari dzacho mari dzega mawana pakaipa baba. Mawani munarugara pasi, varugara pasi pevhu vachitsvaga mari, vachitsvaga zvicherwa zviwanikwa, goridhe. Pakaipa mawani. Ndangoya ndikuratidzira kuti ndo life iri kuraramawo nevamwe vedu. Mawani chaiyo pakashata. Yeah. Amen. Let me know what you think in comment section. Kuti bo here kana kuti bo here zviri kuitika izvi. Munhu ari kudzika pasi almost 2 kilometers achienda pasi onochera zviwanikwa owana mari. Tichazofambira zvedu nyaya yekuti awana mari iya madyirwo manje aya kuzoitwa nanasisi vedu ava vanopa rudo. Iye munhu ambobva pakadai so pane nyaya apa nditi at least maakuonawo maakuzivawo life inoraramwa nevakomana vanochera goridhe kana vadzika pasi. Ndo zvatinoita pana pachitubu, tinoya dzese kuti muite sei muone zvinenge zvichiitika handitika munyika yeZimbabwe, nyika dzakakomberedza handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti thank you for watching, thank you for supporting. Regai ndimboita sei ndimbobaya ndinokutsvagirai futi mamwe manyama handitika. So tingatisangane muvhidhiyo rinotevera. Bye bye for now.